Madoka chere mabe yangu tinokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva rochitanhatu mwedzi uno waGumiguru. Nyasi ndiro zuva rakuberekiwa mumwe mutambi webhora akatamba zvinodadisa Bruce Grobbela atsvitsa makore 63. Tinoti aenderere mberi asvike kuzana. Munhau dzanyasi, gurukota rozvofundo yewapwere nyasi raburitsa kuti ribe basa novarairidzi wapwerewo. Nyasi ratobuda richitiro varairidzi vareke kuita zvokuratidzira zvavari kuita nokuti vanogona kundodzingiwa basa. Kwai vanofanira kunzwisisa kuti hurumende iribe mari zvinhu zvakatoiomerawo, asi nozuro uno gurukota rozvomari raiita mapwapwa richiti hurumende ino mari uye dziwa mupengo rinobata hurumende yawo. Kupinziwa mudare reparamende kwatokozani kupe nevamwe wache webato reMDC Tsvangirai kwaendesiwa kudare rodzimhosva kuti kureke kuitiwa. Aendesa kudare rodzimhosva anonzi Charles Madiwa. Vanhu vanoita zvokugadzira mafirimu nemabhaisikopo kwai vagoendesa tumafirimu tuduku kubazi roEuropean Union Film Festival. Kwai vari kupedzisira kutambira mafirimu musi wa14 mwedzi uno waGumiguru. Tinoshuvira tusvinu kune mabi edu. Hurumende yakatora chimwe chikwereti zvisiri pamutemo. Izvi zvakaitika mwedzi waKurume kusvika mwedzi waChikumi mugore rino. Dare reparamende ranga ribe kunyepiwa sezviri rakareketiwa mubiro romutemo. Bhangi ronyika roRBZ rakatora chikwereti chinosvika bhiriyoni ribodzi no100 wemamiriyoni wemari yekuAmerica, asina ari kuziva kuti yakaseenzesiwei kana kuti yakatorwa zvaita sei. Kureketa kuno bhangiri rano chikwereti chinosvika mabhiriyoni 400 wemamiriyoni wekuAmerica. Muchinda akagonzi ndiye agokanda bhambu kunhandare yeWhite City kuBulawayo mugore ra2018 kwai agopuwa makore 12 akugara mujeri. Kwai akabatiwa nonyaya yeWhatsApp yaakatumira kumusikana wache achireketa kuti ndiye nyakuitai kusikinya tokono tokubhombato. Nyasi musika unotengesiwa mari yokunze kwaAmerica patengesiwa mamiriyoni anosvika 26 omari, uye dhora ribodzi rekuAmerica ranga riri kutengiwa nomadhora 70 noribodzi nomasendi 34 omunyika medu muno. Mabi edu kuno mumwe akazvarwa muZimbabwe mwedu muno aitiwa agare hunde yorimwe guta rokudzauru kuLondon kuEngland. Izvi tinozvikudza, tinoramba tichindomushuvira tusvinu. Titatamuke kuenda pasi rese. Bazi rinoringa nezvokurapiwa kwevanhu pasi rese reWorld Health Organization rareketa iro kuti pangangoita mushonga wokudzivirira dzihwa mupengo mumwedzi uno wazvita watiri kubatayo. Iri danho rafadza vazhinji vakamirira kuti upenyu hudzokere pokare pahwaive dzihwa mupengo risati rabata. Nyika yeNigeria yagoreketa kuti ichagokwanisa kuti waticha wese wari kupedza fundo dzawo wagobva wangondopinziwa basa chiporipocho. Izvi wati wachazviita nokuti mariyo iripo pabodzipo nomabasayo aripo. KuSouth Africa kwapinda mhepo iri kufadza vazhinji mushure mekutohwa kwedzimotokari nezvimwe zvinokosha zvakanaka zvovamwe vari kufungidziwa kuti vakaita zvouori kuti vagowana zvirozvi. Izvi zviri kuitwa nobazi rinonzi Asset Forfeiture Unit revanhu vanoferefeta nyaya dzomari dzopamusoro nouori. Tinovashuvira kuti dai wambobhurawo nokwedu waita zvibodzizvo. Takadaro mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu mhandiwe wonhau.